Debu Kuda. Musombo boss. Ndisi. Wakuna Mbatutu. Akamboti pano neapo but hey. Apa ndasiyana nayo iri kundirwa. Iri kurwadza. Siyana nayo. Wakusiyana nazo futi kechito. Apa ndatosiya zvachose. Waonda ka? Ndapera basa. Wezi kuti udye chikafu chacho chinenge singapinde mani. Netsepiwa wacho Good morning Toronto. Taurisa Kuda. Ita kuti kana ndakumwa zvangu ndikanwa kana chisikati zvinenge zviri kana chisupa. Zvinenge zviri. Nyaya yangu iri pakuti iwewe unonetsana nepavanhu vaunogara navo. Renti yako yakapera uchaita sei? Ndakanetsana naye apa pana. Sure. Pana. Handina tomboakana. Because chakaitika ndechekuti takatadza kuwirirana. Pane pakati foni yangu yabiwa ndobva ndabvunza izvo. Saka pakatadza kuwirirana mushe. Ndizvo zvakaitika. Alright, iwo manje uita anything here kuti from now onwards chakwanisa kuti uzvibhadharira rent kana kabasa. Apa zvandakutoita manje ndakudzokera kuchigadhi kwandaimboshandira kuye ndozvakuita. Apa mese muri tiri munoramba Mbatutu ka? Makuda kuramba manje. Haina chama. Parkerson. Haina chama. Ora ndani anonwa. Parkerson ndakubvunza kupindura upindo ndani anonwa pakati penyu muri tiri. Kuda ka. Iwe ndani anonwa. Kuda ndega Kunwa Mbatutu. Ndiyo ndozwana negoreresi. From April. Ndakangorwara pepe until now. I know that I would want to advise other people. Taurisa cha. Siyana nawo. Mombira zvekumwa uri strong. Kuona Kuda ndaito admire Kuda atobo. Kuda anga munhu kuti ndingatosvika kwake kune kuri clean neat everything. But now zvacho zvakutorwadza kuti akomana Kuda uri. Zvatangidza. Apa nhasi yacho angatontaura kuti kurwara. Chii hadzani sikuzwa munhu. Saka at least I wish kuti yangodzokera fange zvaingoita paipa. Saka inini waikuda ndiri kubvunza ka? Mbunze idzi Clinton akwanisa kubvunza. Mwana mudiki. Tazama manje kuita ngowada kuita mheno kuda kurara fesi yakazvimba. Zvitoshuwa. Because type yewawa isi type yakanaka. Especially ukatongoona chero anenge ari pano unotongoona kuti utano hwacho hapana. Saka bheta kutongosiyana nazo. Koka sense ka ndokakaita sei? Mbatutu futi kai. Kane tindi. Hai Mbatutu yakangotindiwa. But Kuda zikutaura na Ghetto crown kuna. Ndibona ngwachingizi wawo futora izvo. Noti wautanga kuti kadora kazi kadoro kari right avatara nezvecondition yako avasita zvikadoro kuti kanda sei. Kada here chii? Kana. Ona kana gumbo rako Kuda. Ona. Hausi kuvhita ke? Hausi kuvhita. Hapana ndikubvadira. Kuda atangada kubhomba kuti kana ukaona vanhu vacho vanoona. Aiwa akugeza apanda pane basa rachitoita mukati. Kupi? Bagreshi. Kunotengeswa Mbatutu ka? Basa ndivyo. Ndo painotengeswa but hayi zvekuti ndichanwe zvezvo handisi kutombiti. Ndakatongotandara. Utandara nevanhu vanonwa Mbatutu manje. Saka undiratidza unwa Mbatutu sei utandara nevanhu. Zvafana kuti watandara neni ndozikana ndomwa hwawa ndoputa mbanje. Unongonzi unongounwa hwawa unoputa mbanje. Muri kuona madziri atichiita manje bye. Mukadzi wapuresi handita nemusika bye. Saka anenge achitituma manje kundomuodhera zvinhu zvake zvemusika. Uyuwo puresi wenda upo kugara pasi apo. Uyuwo puresi ndomuodhera hwawa hwake. Saka ndo madziri atichiita. Aiwa asida unyeba. Right. Bebe wangu ndinyebera nasi ndakukazisa saizi.
Yo, auchari hodina prince kana mukadzi waprince. Alphonso naye ndo anonohodhina vanhu vavo. Sadonyere vatakagara mabhuyangu apo Alphonso naye apanga ngoro yakaita dzokubva kwaokesi ndo anotoita gratitude kwete kuti vanenge vaida maraya vanoketa maservices namaikiki after uyu aita date down nenyaya yekuita sei yekunwa vanenge vachitendawo kumusika kurutini avo tozonza please tibatsireiwo anonohodha mabhiya nezuro chete taisonwa tiri papo ndeuyu anitava bhoro anzani muchi tikatotenga mabhiya bhiya riri kupisa zvanyamuchi ini ndokuchinjira bhozi ndindikubva kunohodha saiwo wapinda papi usati nyedeyo vana muchi shamari vanondohodhira kudheudla aiwa but iwo nyaya yako ndeyekuti uri kunwa Mbatutu ukuti shoresa iwe aipapo ishuwa ipapo apa ndakutosiyana nazvo. Alright, Kuda, unombozvifunga wewe kuti wakarwara uri Mbare muno maona hama, hauna imba ino yakunzi ndeyako, chokuchemera kupi? Vanhu vanokuda vachapedzera vasisakude. Pane vanhu vari kukunyebera. Apa pauda tombochinjwa uyu. Uyo mumwe akadya mari kuMbatutu yekubasa uyu Alphonso iyo handisitaura newe wakadya mari neMbatutu iyo handakakanya saka ndakataura navo vakwasondiregerera but haibatu netisautiitedimaisinakanaibasa but condition yandandiriwo futi yanga isiro saka unoza paipai Kuda pawainzwa kuenda kuchicken wakwane matama akutomira tamuna nekadumbu aiwa hama hatichadzokera condition yako unodzokeyo kokana kalivha kakaparara zvakanaka chaizvo sekerera toni sekerera toni vasina kapedza kugezwa rina taura chokwadi une toothpaste romba kwakwe iwo mbonyarara mhiniwe netoothpaste kumba kwakwe iwo yangu mane ndakaisiyako kwandaishanda wapedza washanda ikoko rii pane mwedzi mungani tingoti 1 month waindi kudaro mukani wako maindinhuhwira iwo hausi kunzwa kuti mukani wako mukunhuhwa wapedzera kudhara kugeza mazino iwo pastraight chaipo chaipo unodisappointa unhuhwa mukanwa iwewo unonhuhwa mukanwa iwewe Kuda unozvigadzirisa zvinhu zviri simple iwe zvako zvoda kuzviita mahadhi kana ndisipo enini 1 month usikageze mukanwa kokogeza chako kumagaro kwako unogeza nokochitinhuhwira kanike wakapisika uchitinhuhwira iwewe wapedza kugeza rini iwewe unetaurewo da kuzoriona kala yacho ana areri tauro ndikokuti vanotozoita effort yekuti sha vanomubatirana votomuti Kuda we're not going to give you anything panapa kana usina kugeza waika because anenge achipinda toyazika asikageze wasvona anenge achitonuwa uyu anonuwa and vanomupa a lot of food kuti sha idya but pambacho anogona kuti Fonso kunogwa kuna magesi Fonso ndonobika kudheni kwako unogona kuita 3 days Kuda asati atombotsvaga kuti handei kochikafu chaicho chiripapo zvino chacho chotoora mumba imagine
apa gatiwo ndo unoza kwamboita mhene yevanhu vese vakagara navo vachiuya zodyira mumba kwako unoziva vanhu vachiona tv mumba kwako mai manje wakuita ngerombe samadminox ndikukutaura indoti vanhu vanondiri rombe iwo warombewo futi tatu 6 months idzodzo kuregerera so watomboko futi vachandoziva ndikoti kuda kuchitaura naye ka munhu kuti anorizina bobo anakisisa enge zvinhu zvaanotaura ndichaita antoziva because last time akazotifutsa nchamwa ndanda kutoti a good example in Kuda. So you just come but everything really smart. You are not Kuda is now an informed person, you know. But Abama is can I know who's on the name of stress. All right, stress out on the HU. Most tower and more. And I need to stress you are good to know Saka. Vangani vanhu vakakuda kupa basa through YouTube neFacebook uchiramba iwe unoramba iwewe uchiti kure uida kugara muHarare manje this is your last chance because handikutambidze munhu anokupa basa this is your last chance wakanzienda kumusha ukuenda kumusha uda kuita sei kumbira regerero mafanzi ako mheniyo mufane dhodhi remunhu nditokumbira regereroshuwa handifunge kuti ndichadzokaira kuita zvinhu zvakadaro kumbira regerero kunani na Mr. Elchapu mama wekuaustralia nevamwewo vakambondibatsirawo nemiwo Ghetto kurauniki saka iwe unofunga ndiwega unoda kubatsirwa iwe mwari anotibatsira unobatsirwa kana uchikwanisa kuzvibatsira iwe uri mbwa yemunhu mufana iwe ndikuda kutaurira ka 1 month usikageze mazino kuzoti kugeza uchina kwako kwaunenge wapinda toyazo uchinhuhwira vanhu yo hauzvinzwe sinenge tichinzwa kuti wakubvutwa uchinzena nogeza bohere ndozonditukisa nevanhu manje kunzi ndikuita ndirafu chipedzisa nyaya yako taura nemunenhingi nevanhu vakakubatsira wakaregerera badada rengi kozoita mama wekuaustralia akanditengera mapuropati saka ndinotoatenda chaizvo tirambai makadaro nemwoyo ina ndifunge kuti oramba wakadaro yo uchiwadisappointa ndifunge kuti ndichadzokera kuita zvinhu zvakadaro nezuro ndakapa mari yeMbatutu sati nezuro chaichai wakanotenga Mbatutu ka saka hauna 24 hours usikanwe Mbatutu problem yatsana vanonyeba manje pangocha not vanenge vane problem yekukanganwa yekuti pasina 10 minutes vanokunyebera makagara mese maybe vakukanganwa mbonyarare meni kuno handinambo ino handinambo kopaipai ndakasvikototenga mahewo paipa mina ndikuzwe kuda vese vanhu vakagara panapa vane dzimba dzanamai vavo ndosina imba yamai panapa wazinzwisisa tanga wafunga izvozvo rendi iri kupera kamai manje unodzokera property unoitengesa ye ndikukutaurira ndichaona kuti ndichanezvifambisa sei because apa ndautogaya zvekuenda kubasa zvezvakuti unosenza sei uchiti uri kurwara aiwa basa rechigadhi kore uticha uri boshi ka waiti wakaticha ka uri boshi yo bosh master
teaching pamwe yakaexpire hakuzisi ticha akadai tichabvunwa aiwa zvichaita bo here awa ndichakupa dzimwe 2 days toona kuti uri papi aiwa ndizvo ebo